pamusoro yedare tauya nenyaya yakamhangarwa nasabhuku marufu vachimhangarira rofasi kuchenja iri nhau yokukanya zvidhina zvisina mvumo yasabhuku ndo nhau ingaana yodare chakumbirawo sabhuku marufu musumudza ruoko rwerudyi moteedzera zvandakutaura mumashure. Ini sabhuku marufu ndinopika pamberi pedare zvose zvandichataura ichokwadi pamberi pamwari namambo wangu. Mwari ngave mubatsiri wangu. Chise roko basi ndakumbirawo rofasi muchenji simudza roko rwerudyi teedzera zvandakutaura mumashure. Ini rofasi muchenji ndinopika pamberi pedare zvose zvandichataura ichokwadi pamberi pamwari namambo wangu. Mwari ave mubatsiri wangu. Chisa roko basi ndakumbirawo sabhuku marufu muziviso dare kuti makagara zvenyu tasakisa kuti mukwirire dare rofasi muchenji. Pamusoro masadari pamusoro mambo wedu Chinamhora ini ndiri sabhuku kwaNyamandi ndokwandotungamira ndine mugano naKadungure ndeni pamberi pacho pana Kadyausai. Saka gore rakapera pamberi iro ndakambomhangarirwa ndaamisa vanhu vakanga vachivaka ipapo ndokubva ndauya kudare. Saka mambo vakanga varipo chemi yavo inenge yakazopera vasina kupedza kuita nyaya iyoyo. Saka komana ndakazoona panzvimbo yanga yanzi namambo isawanike chinoitwa vakukanya zvidhina nekuti mambo vanga vati tichazoya ikoko tione nzvimbo iyoyo kuti yakamira sei. Saka takazoona vakukanya zvidhina vakuunza marore mazhinji vachitengesa batamboenda neema ipapo kubva vatiza. Saka uyezve vari kusenza basa risiri ravo. Vari kuti ndikavendaisa munhu vanosimuti auende ipapo. Pane mumwe mudhara watakamboiswa ipapo akanga achida mvura chayo, mvura yekunwa, aende papa pasina mvura. Ndikamuti chiuya apa uvake kuti uise mvura ipapo. Aifanira kuti angokomberedzawo sabhoro ipapo. Vakauya nezvamboko nemupini vakaswedzurisa mudhara akura ari kuma78 years zvikanzi ndekwedu. Saka chikundinetsa ndechekuti sabhuku haasi kutaura, vana vasabhuku nevanenge nevakomando vari kutaura. Asi nyaya huru ndeyekuti ndiri kuti vari kukanya zvidhina munzvimbo yangu ngavamire. Saka patakambotaura nyaya iyi vakaramba kumira. Rimwe zuva ndakazoenda kukoti ndikauya negwaro rekuti vamire, takamirira kuti nyaya itongwe kuno. Ini ndogara naKadungure kuseri kwaKadungure kuna Kadyausai. Saka vari kujamba kubva maKadyausai vojamba Kadungure voya kwangu. Asi zvikonzero zvavo zvavari kudarira ndezvekuti vari kuziva kuti ndasara ndega. Vamwe vese varipo vana, ivo vakawanda. Saka vari kungoti chero ndikatuma munhu kunzvimbo yangu iyo vanosipomurova, vakatombomurova kuti kana mapurisa kana varegeresa. Ndikati varegere tozonitaura navo musha vambosungwa. Asi sabhuku ukambvunza ringoti vana vari kutoti varida kundibvisawo, vari kutoti ini ndiri kusaidhi kwenyu kudii. Saka sabhuku wavo chaivo vari kutoti kana asina kuita zvekuti vatore nzvimbo yangu vanofanirwa kumubvisa. Ndiwo matauriro avari kuita vakomana. Nekuti vari kuti akagadzwa pachifanira kunge paine mukoma wacho anonzi Saston kana kuti Samtown. Saka vanhu vakamira kuti agadzwe. Saka vari kuti ivo kana varamba kumirira nyaya kwaMarufu tokubvisa. Saka sabhuku angonzvinga ndikamupirawo nyaya dzangu Kadyausai nesabhuku wavo. Kadyausai vari kuuya papi uye mune mugano naKadyausai here kana mati Kadyausai vari kuseri? Zvandaiitira ndezvekuti ndaitira kuti Kadyausai anogona kumisa mhuri yake sezvo ari baba anogona kunzwikwa. Havazi ndokwakadyausai kati ivo kana vachitaura vari kuti aivo takapiwa naKadungure naKadyausai
so ine ndikuti nzvimbo yamakapiwa ndeyangu saka vari kuti Kadyakausai nakadungure ibhuku 1 saka ndikuti kari ibhuku 1 seri nemapini 2 havasi kwanisa kupapindura. I think irrigations kune vakomana vacho vari ku Rovers Muchenji. Sorry, Mom. I don't know Namarufu. Vapika wakati nopika na mwari wao. Ambiri wa mama. Kwa hiyo yato ndiri chwadi. Nyaya vari kutaura isu tisara kadungure vacho umboti nawo. Isu tine mugana nyama. Namugana amarufu. Amarufu vari kunoendera kubhuku usiri kwavo. Bongo zvitina ndikukanya asina kumbira sabhuku wangu. Sabhuku wacho. Saka tini mukana ndikuloja. Ndoko vakaimba. Vakandipa mvumo. Takatanga kukanya kuti kuuya kwavari kuita vachiti ivo nzvimbo ndeyavo mambo akati achauya uku akamirira mambo amarufu ava vakauya nevanhu vavo 20 nekasikuta nemapo nzvimbo ivaitengesa vachinzanza nemotikari open drive B18 yeblue vatati amarufu hamuna nenzvimbo isiri yani isiri yenyu munhu uyu saka ipapa vari kutsva musana nekudumbu mune munhuwo takati aisi nzvimbo ndeyedu imamunanire kuno isu tokanya vidhina saka pakuya kwavaita zvavamangaranya kuti akanya vidhina mukomana uyu akanya vidhina ndakumbira sabhuku wangu andikumbira amarufu oda yakapiwa nedare wakupisa wakauya kudare here kudare iri magistrate oda yakapiwa nedare rokupisa takandiuya kuti kudii takandiuya amarufu ndakandiendai kwamambo oda iyi iri kuti kudii odekaziiswa angaita kudala akanyazvina kudala vapaziswa kuti asi yakazvina kudala handiti makasonzi kudii kudala kwamakaenda kudaro kwatikaenda isusu takabva takumbira takati sinza ndakanyazvina zvangu kudala nyaya yacho matauriro avakaita pachitakausabaya takanditimomira takanzi chimbomirai ndevomambo chimbomirai vatati tine zvina zvatatakanya kutara takatoita seamarufu vakati ngazvidzokereki mugomba sinzi vangati negomba saka vakanzi tatoti ndipagwaikange ratonga makatodzimirai kuchera makomba kana kukanya zvidhina kusvikira nhau yemuganhu yataurwa yapedzwa nezvayo handiti ende inini handina simba rekupikisa oda iwo ukaenderera mberi nekunokanya zvidhina uyo akauya achiti watyora mutemo oda iyi unosungwa wazinzwa unosungwa zvanzi namajistrate mirai kuchera makomba mirai kukanya zvidhina mutange mapedza nhau yemuganhu kudarira mambo ndoodha yamakapiwa saka hapana chikumbiro chauchapa nokuti inini ndikutaura odha yandakatarisa nokuti iwo ukapa chikumbiro chisina kunyorwa apa uye akanokumhangarira unosungwa because unenge watyora mutemo kana odha yapiwa wakutokomplya with immediate effect nekuti zvautoreva zvina kunyorwa papepa iri ini ndikutaura zvakanyorwa ende dare rakapa odha iyi dare rekumusoro ende munofanira kuzviremekedza sezvazviri then mochiita kuti tigare musangano wekutaura nhau yemuganhu wacho nekukasika kuti muenderere mberi nokukanya zvidhina ndokunge muganhu wataura kuti munokodzera kana munokodzera here kukanya zvidhina panzvimbo pacho handizvo here ndizvo chikumbiro chandanacho mambo ndechekuti nzvimbo iyi yakatengeswa zvamarufu pane tine nzvimbo yakatotengesa isu sabhuku wedu vari kuti kumabhizinesi asimbomabhizinesi sabhuku wedu saka iko zvinozvimamira akaita nyaya ndeyekuti pane odha iyi yanzi mirai kuroda hapana chifanirwa chichitwa ipapo kumira ende kutaura kwamuri kuita nekutaura kwationa sabhuku rauti pane dzakawe remugana imi muri kuti kubhuku kwenu akapewa nasabhuku vari kuti kubhuku kwavo handiti kura gaka remugano riripo saka zvanzi pamirwe kusvika gaka yaraita se rapedza ende anopedza gaka remugano remasabhuku ndimambo saka iko unoiura kuti zvipachena kuti pakufanirwa kungomirwa kusvika pauwirirana kuti pazvombo pacho
ndepekwa uku eka ndepekwani ndaudzwa ipapo munewo Masabuka achina wakatendeza ndeyapa. Kadungure. Mani masabuka nduri wachipo auye pamusangano kuti tigare pasi nyaya yemugana. Pana Nyamandi wari kunyepera kuti ndiye waine mugano naye. Then pouya inini. Pouya kajigausai. Wakoya kadungure. Koya kajigausai. Inini ndogana na Nyamandi. Nyamandi asvike kudibu. Kungotaura zvaiko ari kuita. Ndoda masabuka anoziva mugano watutora nezvavo. Alright, Pauye musi watichagara dare. Kadungure kuna anonzi Joseph Kadungure ndiye mukuru vari pavazivawo asi kana paita nyaya zvakadai ndiye anodiedzwa Ngavauye vavepo. Kuna vanhu vechikuru vanoziva miganhu iyi vange varipo ipapo. koita achibanda vanenge vane kumafotisa kuti yezu vachidhibisa ipapo koita vamuchati naivo akadyausai tokunga zvakangokosha kuti vavepo Kati Kadungure Kadyausai Nyamande Marufu Chibanda naMuchati. achirodza then kapana kachirodza ari kure murambirei kutaura vakatikomba vacho koisa tambara nachirodza chirodza isi nese ipapo tati Joseph Kadungure Musangano touita rini? munongotipa zuva mambo tongoteedzera izvozvo ramune maka Ngatitonge tiite musi wemande masikati. tinotenda izvi Tokonfirmera time mangwana kumazodoko kana mande yaito kuseni. Atikonfirmera netime. Kurukura nevamwe venyu tiite musangano wemusi wemande masikati. Tiite kurukure navo vemugane yatowirirana. Tiedze kukasika kuti kana ava vatenderwa kukanya zvidhinhawo kanya arege kuzoti mambo vandiviimire. Saka ngatiite rongai nevamwe venyu tiite musangano musi wemande masikati nekukasika. Tokurukura navo vemugane yacho towirirana. Totaziva kuti apa ndipani apa ndipani. Kana iwe une chichemo chako chekuti sabhuma rufu wakatengesa munda ikodzero yako yekuti uye kudare kwamambo uyezomhanga uine umbowo wako. Ipapo hatikumbonyikidze kukurambidza. Kana uine zvaunoziva zvine umbowo usununguka kuuya kudare uyezomhanga. idefense chete pakauya vamunyawiri pakauya vagwinya ndikuona nyaya yatopera iyi chironga iyi kuti sande masikati kuite sei mambo wauye kwasogasa nyaya mugano kunomwa kwenyu kuronga mvura inonda zvitina zvokuparara saka yatopera kusangana wako kusangana ipapo pasina munozivisana kumana kutosangana papa munosangana ipapo iwewe mambo vasitosaina Mande kuseni totaura neofisi. Twadawirana time. Twadatosimbuka toenda ipapo. Ndoda yako yekudare yekuno.